Mamukasei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Rekedzei tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndine umwe mukadzi wemunomu muSouth Africa uyo ari kundi blackmaila nekuda kuti tiri kudanana, takatanga kudanana mainge muri muna June. Saka zvakazoitika mukoma ndezvekudai takazotanga kunetsana. It was around July mushure mekunge ndaenda kumba kwake, and then I found out kuti ainge aine chimwe chikomba. Ndikati handichadi nezvako, so then ndakabva ndachizotanga kudanana nemunin'ina wacho. Saka right now ari kunditi kana ukasatengera vana vangu hembe dzeChristmas uye zvekare kana ukasandipa 10k ndiri kuzokusungisa. Ndikati sei uri kuda kundisungisa? Iye ari kuti nekuti wakandibata chibharo. Ndikati how so? Akati musi iwoyo uyo wawakandibata ndiine friend yangu ukandimanikidza kuti ndinge ndichibvuma kuti chikomba changu, even though ndakavaona vainge vakatogara pabed. Akati ibest friend yangu. Saka iye ava kuti anoda kundisungisa nekuti akazoita bonde neni asingadi. Ndikati but I thought kuti kuita kwatakaita bonde ndokutogadzirisa kwatakaita relationship yedu. Ari kuti iye kana ukasaita zvandiri kuda manje ndinoda kukusungisa nerape. Ndakamuudza kuti alright, it's fine, kana ndikakutengera hembe dzevana vako ndokupa 10k yacho, iwewe neni tobva tatongobukana. You go your own way and I go my own way. Ari kuti hakuna zvakadaro because ndichiri kukuda. Apa mukomanashi ndainge ndakaitawo open up to him about my papers angu andinoshandisa emunomu muSouth Africa. Saka secret iyo yaainayo ndinoona sekunge anokwanisa kuzotondikanganisira zvinhu zvangu kana kuri kunzi ndikasamupa mari. Apa handichazivi manje kuti tichararamisana upenyu hwakaita sei, wekuti kana aine zvaanenge achida kubva kwandiri then she will blackmail me. She is the first South African woman that I have dated. Ndiri kudawo advice kubva kune vedare renyu, please ndibetsereiwo nemazano. Ndoita zvekuita sei? Ndanga ndambofunga hangu kuti ndinge ndichimuendera kunguo tsvuku, but ndinotya handisati ndakamboenda kun'anga kana kuti kumasowe. Saka ndiri kuda advice kubva kune vedare renyu, kana muine vanhu vamunoziva vanokwanisa kundibatsira. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Anzi munhu ari kuti kana ukasatengera vana vangu, ukasavatengera hembe zvekare nekuzondipa 10k on top of that ndicha kusungisa. Zvakangooma hazvo vedu we. Let us try to speak with our DM brother mucomment section. Apa anzi I am a married man. Mudzimai anenge akatotarisirawo pabonus iyoyo. Zvino bonus yacho inenge yava kutoenda hayo kumuSouth African. Handizivi kuti mukadzi ndichamuudza kuti kudii mahwani. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 23 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano ndiri kudawo kutsvaka mukadzi anokwanisa kundikwesha nyora, because akaita munhurume tinozopedzisira tava kutosika bonde tose. Zvaitika 3 times again and again kuno kuSouth Africa, zvekare nedzimwe n'anga dzekuzimu, zvekuti kana ndikataura mazita adzo munokwanisa kutoshamisika kuti asi like how, but zvakatoitika. Saka mukoma ndakakurawo ndichigara navatete vangu mushure mekunge vabereki vangu vashaika. Saka vabereki vangu ivo vakafira muaccident. This was after hanzi baba vabva mukutenga motikari vakabva vachizoenda kwaGutu uko kwavainge
vachibva vachida kuenda kunoratidza hama dzavo motikari. Saka zvichitaurwa hanzi pane asina kufadzwa nazvo kuti baba vangu vainge vatengawo motikari, because hanzi mukukura vainge vari munhu ainge akashoreka ende vakakura iri nherera. Saka hakuna munhu aimbofungidzirawo kuti baba vangu vangazonzi vangasvikawo pakutenga motikari. Saka vakaita mistake yekuda kuenda kunoratidza hama dzavo kuti ndatengawo motikari. Saka vakabva vagadzirwa hanzi vakatoudzwa nevamwe vatete vakanzi dai wambomira kudzokera kuHarare wambotanga wafamba, because vatete ivavo zvinonzi vainge vaine hope idzo dzavainge vakarota. Hanzi vakarota baba vangu vachiiswa mucoffin, asi coffin racho hanzi rainge rakaita kunge motikari zvese nekala yemotikari iyo yainge yakatengwa nababa. Asi baba nekuda kwekuti vainge vachida kukasika vadzoka kubasa, because vainge vachishandira kubhodha reMozambique, vainge vari musoja. Saka vakabva vati aiwa ndikufanira kuti ndige ndichidzokera because tiri kufanira kuti tinge tichienda kubasa. Saka vakazoti vabva kumusha hanzi ndokubva vaita accident, motikari ikanorova muti, vose vari vaviri vakafira pasipoti. Saka vabereki vangu vakati vashayika, ndipo pandakabva ndachizotorwa navatete ndikatanga kugara navatete vangu. Vatete yainge iri n'anga ende ivo vaita zvekugadzira vakadzi avo vanenge vakatizwa nevarume vavo anenge ava kuda kuti murume wake ange achidzoka. But most of the times vaiwanzokugadzira vakadzi vaya avo vaita zvekupinda mumabhawa vachitengesa miviri yavo, ndo zvaivararamisa izvozvo. Saka vanenge vachida kuti vange vachizoita macustomers akawanda. Saka vatete vaitemerera vakadzi ivavo nyora kumagadziko, nechepakati pemagadziko uye zvekare nemuzvidya mevakadzi ivavo avo vavairapa. Ndakazoti apo pandainge ndava ne14 years vatete vakabva vati vainge vachida kunditemerera nyora, vakati ndikuda kuti unge uchizowana murume anokuda but aine mari. Varume vachauya kwauri vanofanira kuti vange vachizova varume vanenge vaine mari. Vakandiudza mhiko yacho yandinofanira kuti ndinge ndichizoita nekutevedzera pose apo pandinenge ndiine murume wandinenge ndiinaye. Ndinenge ndichifanira kuti ndinge ndichimuudza kuti ndinofarira kukiswa muviri wangu wose muzvidya uye zvekare nekumagadziko paya patinenge tichiita romance. Saka zvinongoita sekunge zviri normal, like ndinofarira romance nemassage achindikisa everywhere, but ndinenge ndichida kuti ange achizosvika pakukisa apo panenge paine nyora. Kutokisa kwaanenge aita kana kungonanzva kwaanenge aita apo panenge paine nyora zvinenge zvatoendwa, anobva achizova wangu forever and anoramba akanamira pandiri. Saka ipapo pavakandiudza kuti ndainge ndichazororwa nemurume ainge aine mari, ndakafara chaizvo, because vatete even though vainge vachibatsira vanhu vakawanda but vainge vasitorinawo mari. Taitongoraramawo chilife chekungobatanidza meno kuti mari yacho yaienda kupi, even though painge paine vanhu avo vainge vachiuya vakawanda vachiuya kuzobetserwa navatete ende vose vainge vachibhadhara mari. Saka ndakaona sekunge I was going to live a very good life kana ndainge ndichazororwa nemurume ane mari. Saka ndakazoti apo pandainge ndava ne16 years ndo pandakatanga kudanana nembinga yangu yekutanga. Nerimwe zuva ndakati ndichibva kuchikoro ndakabva ndachizosangana neumwe murume akatomisa motikari yake. Saka ndaitofamba nemamwe mafriends angu. Pamafriends angu paine umwe wandichati Pure ainge akanaka kuti darika tose. Saka motikari ngembinga payakamira takatofungidzira kuti Pure ndiye ainge achitaurwa naye nembinga yacho, kana iye akatotanga kutofamba achitoendako kumotikari because zvinhu zvatainge takatojaira. But mbinga paakazosvika kumotikari akabva achizonzi no, handisi kudaidza iwewe asi ndikuda uyo.
mbinga yacho yenge ichinongedzera inini ndakabva ndachizotanga kufamba ndikaenda kumotikari. Akabva ati ainge achida kutiperekedza kunotisiya kumba. Ndikabva ndadaidza mafriends angu ndokubva takwira mumotikari. Then he took us to where we were staying. Akazonotisiya kumashops ndokubva tachizoenda hedu kumba, but takaramba tava kungofambidzana. Inini nemurume iyeye ndiye munhu wandakatanga kudanana naye akanditengerawo foni. Kubva ipapo ndainge ndava kungofambidzana nevarume vakasiyana siyana. Saka varume vose avo vandaifambidzana navo including mbinga iyoyo zvainge zvava kutoita sekunge zvainge zviri zviname zvangu, kunyangwe aiti kana akazviziva kuti ndinenge ndiine mamwe maboyfriends aisambondirova ende aisamboita violence neni. Chaaingoita ndechekuti aiti kana akauya kuzondiona aitanga kuchema achindibvunza kuti asi chandinokutadzira Susan chimbori chii zvekuti ungasvika pakundichita uchiita zvemamwe maboyfriends. Uye zvekare mamwe maboyfriends angu avo andainge ndichifambidzana navo zvekare vaitiwo kana vakazviziva kuti kune vamwe aisambondirova asi aingotanga kungochema kupfugama nekupfugama, munhu achindikumbira ruregerero kana kuri kunzi panenge paine zvaanenge akanditadzira. Saka ndo zvainge zvichiitika. By the age of 19 ndainge ndatofambidzana nevarume vanodarika 10. Pavarume vose ivavo hapana kana ainge ari murombo. Ndikasvika pakutengera vatete vangu stand nemotikari on my 19th birthday because varume vose ivavo vandaifambidzana navo vakandipa mari. By then ndainge ndava kudanana nevarume 11 at the same time, umwe noumwe akandipa mari mukoma. Saka takazoti tava kuverenga mari iyoyo ndavatete. Then I found out kuti on my birthday ndainge ndakwanisa kutobata close to $6,000. Vatete vakabva vati tiri kufanira kuti tinge tichitsvaka stand. Saka vakabva vachizojoina imwe cooperative. Then ndokubva tachizotsvaka nechimotikari. Iyo motikari yakazotanga kushandiswa nemwana wavatete achiita zvemushikashika. I thought kuti life was always going to be great. Ndikabva ndachizobuda muzimu ndava kuda kuurawa neumwe murume uyu ainge ari very suicidal, aindida ende ndakamupfurira kuti ange achiparadza marriage yake. Akafungidzira kuti kuparadza kwaainge achazoita marriage yake ndo zvainge zvichazokonzeresa kuti ndinge ndichizosvika pakumuda, but I was just playing around with him. Ndainge ndisitomborina kana basa naye ini, zvose zvekuti ndainge ndichida kuti tinge tichizova tose. It was just a lie. Ndainge ndichida kungomudya mari. Chandainge ndisina kuziva ndechekuti iye aiita sekunge ainge aine mari, but mari yainge isiri yake, mari yainge iri yemudzimai wake. Saka takabva tachizotanga kunetsana after ndamuudza kuti ina handidanane nevarombo after abva mukutorerwa mamwe maproperties nemukadzi apo pavakaita divorce. Ndikati tsvaka veklasi yako, unondiona sekunge ndiri weklasi yako here. Ndokurambana kwatakaita ikoko inini nemurume iyeye. Saka ndakazobva kumusha ndichiita zvekutiza ava kuti zviri nani kuti iwewe neni tinge tichifa tose at the same time, kana kuri kunzi unenge usingachadi nezvangu. Ndokubva ndachizoya kuno kuSouth. Ndauya kuno kuSouth Africa mukoma ndikatanga zvekare kungopfimbwa nembinga dzemuno muSouth, maNigerian vekuDRC, varume vane mari, mamultimillionaires, zvekuti kunoku ndinotofamba neka Range Rover Sport, ndiyo motikari yandakatengerwa neumwe muSouth African uyo wandinofambidzana naye, even though he is married zvake. But makore ari kufamba manje, vatete vangu vakasvika pakufa havana kunge vakandizivisa kuti kana ndava kuda kuroorwa ndinofanira kuti ndinge ndichiita sei, because dzimwe nguva ndinokwanisa kusatorara nemunhu but pressure yaanenge achindipa so ndega semunhukadzi ndinotoona kuti kana ndikada kuroorwa it's either ndinourawa ndirini kana kuti kuzvitsvakira ngozi. Murume wandinenge ndakagara naye anotozosvika pakutozviuraya nekuda kwemastress andinenge ndichimupa because anenge akanamira pandiri uye zvekare anenge asingakwanisi futi kuti
tinge tichizorambana. Saka solution inenge iri yekuti it's either anokwanisa kungondiuraya inini kana kuti anokwanisa kuzviuraya iye. Saka ndikudawo advice kubva kune vedare renyu. Handizivi kana kuine munhu wamunoziva anokwanisa kundibatsira kukwesha nyora dzacho idzi dzandakatemererwa navatete vangu. Chimwezve chandanga ndichida kukuudzai, mainge muri mugore ra2023 muri mugore ra2023 kudaro ndakataurawo nevamwe vanoitawo zvemedia avo vanoita zvekuinterviewa n'anga, ndikabva ndachizopiwa mafone numbers. Ndakati ndapiwa mafone numbers ndini uyo ndikabva ndachizoenda kuZim, ndokubva ndachizoenda ndikanotaura nen'anga iyo yainge ichiti yainge ichizvigona. Ndasvikapo pamba pen'anga mukoma ndaitoona mashura nezviratidzo zvainge zvichiitika kutoratidza kuti sekuru ivavo vanoziva zvavanoita. Epano pandakazoti ndapinda mumatare zuva rekutanga, because ndakagara pamba pavo kwe4 days, zuva rekutanga zvose zvainge zvakarongeka. Pandakapinda mumatare mukadzi wavo ainge atoripo, vakabva vati sezvo nyora idzi dzainge dziri kunzvimbo dzakavanzika, ivo zvainge zvisingaiti kuti vange vachinditemerera nyora idzodzo, but vakabva vachizotanga kubatwa neruchiva. Ndakavaona kuti matarisiro avo avainge vava kundiita vainge vava kunditarisa nerimwe ziso rainge rakazara mazirudo mukati, vava kungoita majokisi neni. Asi ndakazoti ndabuda mumatare vakabva vachizoita sekunge vainge vaine zvavainge vachida kungotaura neni. Vakangotaura neni zviri random, vakabva vati ndaifanira kuti ndinge ndichibuda ndinge ndichienda kumashops. Saka ndakazobuda, ivowo vakazobuda vari vega, zvekuti hapana kana munhu akatombozviona nekubatanidza kuti ndo zvainge zvaitika, because ndakatongobuda ndichita sekunge ndoda kuenda kunotenga chikafu kumashops. Saka takabva tachizosangana kumashops, ndokubva tangotaura tose. Vakanditi ndipe mafone numbers ako, ndokubva vatongoenda ndavapa mafone numbers tikatanga kutaura. Vakanditi idzi inhamba dzangu dziri private, ndiri kuda nezvako. Ndikati but handiti ndauya pano kuti munge muchizondikwesha nyora here. Vakanditi tichakweshana nyora but tichadzikwesha tiri murudo. Ndikati okay. Ndikati zvimwe kuda kana kuri kunzi ndikadana nawo nen'anga, maybe n'anga inokwanisa kuzondibatsira. Ndakagarapo mukoma, nyora dziya hadzina kukweshwa, ndokubva ndachizoramwa, but ndakabvapo ndakabata $1,600 mari iyo yainge yatobviswa neumwe mukadzi ainge abva kumhiri kwemakungwa, uyo ainge aine mwana wake ainge achirohwa nezvinhu. Takatotarisa taitonzwa mwana wacho achitorohwa nemambama. Saka mushure mekunge ndapiwa mari vakanditi enda hako, ticharamba tichikomunicata pafoni. Takazosangana tikatonorara kuhotel. Vainge vachiti ndichazokukwesha nyora, but vainge vava kutonakidzwa neni. Vakanditi inini usandityira, handifi ndakaita chiname chako, ndichatsvaka nzira dzekuti ndinge ndichisvika pakuzobvisa mushonga uyu. Patakanetsana ndepekuti vainge vava kuti ndinoda kuti unge uchizova mukadzi wangu wenumber 2, but izvi tichazviita in secret. Hama dzangu dzichange dzichizozviziva kuti ndava neumwe mukadzi, but mukadzi wangu mukuru anenge asingafaniri kuti ange achizviziva for now. Ini kokana kuri kunzi ndikagadzirwa nemukadzi wen'anga, because mukadzi wen'anga obvious na iyewo inenge itoriwo n'anga. Ndikati kwete, handizvikwanisi, handidi kuti ndinge ndichizofa ndichiri mwana mudiki. Vakaramwa neniwo ndikaramwa, ndokubva ndachizodzoka kunoku kuSouth Africa. Ndauya pano padare renyu, ndiri kutsvaka munhu anokwanisa kundibatsira. Zviri riski mukoma, because inini ndiri munhu anochivika very fast, and murume kana akandichiva hakusi kunzi anenge achitondida, but inhau yekuti mishonga yandakatemererwa navatete vangu ndiyo inokonzeresa kuti murume ange achikasika andichiva. Saka ndiri kuda help kubva kuvanhukadzi, handisi kuda kubetserwa nevanhurume. Zvekuzoputsa mamarriages evanhu handisi kuda hangu. Ndauya pano kuzobetserwa, not kuti ndinge ndichizoshandisa platform yenyu sekunge ndava kutoda kutotsvaka vanhurume. When you post my story, please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi handisi kuda kutaura nevanhurume because hanzi ndinochivika very fast. Hanzi kunyange zvikanzi unenge uri muprofita but hanzi pandiri zvinonetsa kuti unge uchindibatsira semuprofita because unokwanisa kuzondichiva tobva taregedza kuita zvekubatsirana. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndauya pano ndine confession yangu yandiinayo and confession yangu yakamira sekudai. Mukoma musikana wangu akati ava nepamuviri, then friend yake akabva achizouya kwandiri akandinyepera mukoma, ndokusaka ndakazogumisidzira ndabvuma kuti ndinge ndichienda kune venguwo tsvuku ndikabva ndachizonomubaya. Ndakanomubaya netsono then nhumbu yacho ndokubva yachizobva but iko zvino ndiri kutambudzwa neropa iroro iro rakadeuka. Saka handizivi kuti is it possible kuti unge uchizonzi uri kutevererwa nemweya wengozi nekuda kwekuti musikana iyeye nhumbu yaainge akatakura yakabva. I want to know kuti ngozi inobata pakadaro here kana kuti vanhu vari kundibatsira ivo vari kuona zvisiri izvo. So far ndabatsirwa nevanhu vanodarika 5 but vose vari kungotaura the same thing kuti hanzi maoko angu haana kuchena kuenda kuchechi, kungoenda angu kuchechi kungotambisa nguva zvangu but maoko angu hanzi akatsvuka ropa. Nyaya yandiunza pano mukoma yakamira sekudai. Ndainge ndiine musikana wangu wandainge ndichifambidzana naye. Ineniwo ndiri kushanda ndiri munomu munyika yeSouth Africa. Saka ndakabva ndachizoti ndaenda kumba after ndanetsana nemukadzi wandainge ndagara naye since 2014 ndokubva tachizotanga kunetsana panguva yelockdown, ndokubva tachizorambana after lockdown but sevanhu vainge vagara vose kwemakore akawanda tainge tichiri kugara tose but tainge tatorambana. Takazonyanya kunetsana mugore ra2023 then she moved out. Ndikazotanga kutsvaka munhu ndikazosangana nemusikana wangu mainge muri mugore ra2024 ndipo pandakabva ndachizosangana nemusikana ipapo. Saka ndakatanga kutaura nefriend yake because iye ainge achitori nawo phone, ndokusaka takazova very close inini nefriend yake because ndiye akatondudza kutoti munhu wako ari bo, watoita lucky rekuwana munhu ari bo like this. Saka ndainge ndichitaura negirlfriend yangu through phone yefriend yake. Saka ainge ava kuti dzimwe nguva aikwanisa kungopretenda sekunge ndiri kutaura negirlfriend yangu but ndinenge ndichitaura naye apa taizototaura dzimwe nyaya dzinenge dziri deep, dzimwe nyaya dzinenge dzitori romantic nezvinyaya dzemukati but aisambondiudza, aizodeleta mamessages acho but ndakazonobata chigemu chacho ndokubva ndachizotengera girlfriend phone. Ndamutengera phone mukoma, ndakabva ndachizotanga kunetsana negirlfriend because aiva nedzimwe nguva dzekuti ainge asingabatiki pafoni. Waiti kunyange ukamufonera foni inenge ichiringa but asingabati phone. So then ndakabva ndachizotanga kutaura nefriend yake apa each and every month ndaimutumidzira mari hembe. Apa phone handida kungomutengera phone any kind of phone, ndakatotenga iri iPhone ndikatoenda kuiStore ndikatotenga second hand iri iPhone but yainge ichidhura. Ndakaitenga I think 15,000 rands phone iyoyo. Saka ainge ava kundichita, ndikazoudzwa nefriend yake kuti this was what was happening. Ndakazoenda kumba ndokubva ndachizonorara naye kumba kwedu. Maparents angu vainge vava kutomuziva, saka takarara tose kwe about a month ndikabva ndachizouya kunoko and shungu dzainge dziri dzekuti ainge achitobatira pamuviri. By the time pandakabva kuzimu ainge ava kungocomplain achiti zvandiri kunzwa handisi kufila bo, I think ndava nepamuviri. Ndikati kuti une pamuviri? Akati hongu I think kuti I am pregnant. Saka tainge
tava kutoronga nezvekuti ndinge ndichienda kunobvisa something kumba kwavo. Saka ndakatoenda ndikanobvisa tsvakirai kuno, ndo zvakazondirwadza izvozvo. Ndipo pandakabva ndachizoudzwa nefriend yake akati, unombozviziva here kuti atori neimwe boyfriend ende nhumba isi yako? Zvakandirwadza mukoma. Ndokubva andiudza kuti ainge aina vamwe madzibaba vekunguo tsvuku avo vaainge achiziva. Ndakakwira bhazi ndikaenda kumusha ndiine chinangwa chekuti ndinge ndichienda kunomugadzira ende ndikabva ndachizomugadzira. Ndasvikako ndakabva ndachizonzi namadzibaba, ivo vanoita zvechechi zvekare nezveun'anga, vakandipa tsono nechidhori icho chandaiti ndikabaya chaibuda ropa. Vakanditi ndinge ndichichibaya chidhori ichocho padumbu, ndikaita sezvavainge vandiudza kuti ndinge ndichiita. Saka girlfriend akabva achizoti ainge achirwara, ndikamuignora akaenda kuchipatara akati ainge aita miscarriage. Saka kubva ipapo ndichizodzoka kunoku, zvinhu zvangu zvakabva zvachizotanga kuoma, kusunga zvekuti ndinoshaya kuziva kuti dambudziko rangu chairo nderei. Chandakakanganisa ndinochiziva, but I don't know kuti unganzi une mweya wengozi here nekuda kwekuti wakabvisa munhu nhumbu. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangoma azvo vedu we hanzi ndiri kunzi maoko angu akatsvuka ropa. Let us try to speak with our dear brother in the comment section. Hanzi handisivi kuti ndingabatsirikanawo sei panyaya iyi. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Saka ndakaendawo kuNigeria, zvangu zvakaramba. Ndizivi kuti ndimwari here kana kuti midzimu yakaramba. Saka ndakaenda kuNigeria nemurume wangu. Ndainge ndichishanda pane kamwe kaofisi kuBelgravia uko vanhu vandainge ndichishandira ivo vainge vaine mari. Saka vakaenda vakanorombera kuNigeria. Saka murume wangu he was an evangelist, but iko zvinozvi akazotongosiyana nazvo, ava kutoitawo zvekutonwa doro. Saka ndakazotaura navo ndikati tine chechi yedu yatiinayo, tiri kutsvakawo mari kuti tinge tichikwanisa kutenga ma-instruments, because murume wangu aiti maybe nekuda kwekuti hatina ma-instruments ndokusaka vanhu vasingauye kuchechi kwedu, maybe tikawanawo ma-instrument tinokwanisa kukudza chechi yedu. Saka ndainge ndichida kuti vandipe mari vanhu vandainge ndichishandira ndikwanise kutenga ma-instrument acho. Saka ivo vakabva vati vainge vasingadi kundipa hove asi vaida kundidzidzisa kuzviraurira hove nemurume wangu. Saka vakati munofanira kuti munge muchigadzira mapassport. Tikaenda tikanoaplya mapassport, but takashandisa yedu mari. Ivo vakazotitengera maflight tickets. We then went to Nigeria. Vakaenda nesu kune vamwe pastor tikanoita one-on-one napastor ivavo, but chakandishamisa mukoma ndechikuti the very next day patakadzokera kuofisi kwapastor takatoona kuine n'anga. Tikanzi tainge tava kufanira kuti tinge tichizoendeswa kumvura uko kwatakaenda tikanobhabhatidzwa, but takabhabhatidzwa nen'anga. Murume wangu akabuda mumvura akabata hove yainge iine macolors akawanda. Saka takanzi tinge tichitora mvura. Takatora mvura iyo yatakadzoka nayo kuZimbabwe. Ndaiva ndiine 2 liters, murume wangu zvekare ainge aine 2 liters yake. Tikanzi chechi yedu painenge ichikura tinenge tichifanira kuti tinge tichizotengesera vanhu anointing water, ende ndo inozoita kuti vanhu vange vachizongoramba vachiuya kuchechi. Tadzoka kumba mukoma takangotanga kungoitika mamwe mashiripiti, hama dzikabva dzachizotanga kufamba. Saka hama dzakatoenda kun'anga dzikatonoudzwa kuti inini nemurume wangu tainge takaromba, but n'anga yacho yakazonopotsa ikati vakaenda kwamutoko. Hatina kumbogara takaenda kwamutoko. Saka taitoramba tikati hatina kumbogara takaenda kwamutoko isu, but yainge yakatozviona kuti tainge tarombera chechi. Saka takabva tachizoitirwa a go back to sender. Izvezvi ndakatoremara ruoko, but zvazvinoita mukoma dzimwe nguva ndinombobatwa nestroke, dzimwe nguva ndinotomboita right. Kana ndabatwa nestroke paruoko rwangu runobhenda zvekuti ndinenge ndava kusakwanisa kurwutwasanudza, ndo back to sender iyo yatakaitirwa nehama dzemurume wangu. Saka takazongosiyana nazvo zvakatoramba, but
vanhu vakawanda mukoma vari kuenda kuNigeria, especially vanhu vanobatsira vari kuenda kunana Nigeria vachinopiwa mishonga ikoko uye zvekare nekubhabhatidzwa kuti vange vachikwanisa kuzova nemasimba ekuti vange vachikwanisa kuzobatsira vanhu. Ndiyo confession yangu iyo yandinayo, ndangoti ndige ndichingozivisa vamwe vanhu so that vange vachizviziva kuti zviri kuitika, but kwatiri zvakaramba mukoma takanzvengwa nemari, because dai church yedu yakakwanisa kukura tainge tichazoita imwe mari yakawandisa, but zvakaramba tikatosvika pakuzotoshaya mari yekuti tidzokereko kuNigeria. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, hanzi zvakaramba taidawo kutanga church but takatoenda kuNigeria tikanobhabhatidzwa. Murume wavo akabuda mumvura akabata hove, vane macolors akawanda, hanzi asi zvakaramba vakaenderwa kun'anga nehama dzavo dzakakasika kuzviona kuti vaviri ava vane zvavafunga kuti vange vachiita. Strange things they do happen in this world. Ngatitaurei navo mucomment section.